aiwa mkuita zvimuri kubhadhara hamusi kubhadharwa here baba imi hamusi kubhadharwa aiwa musadere imimi kuti wapuhwa wacho motorera zvondibhoweni zviri sei guys for the people iwe nhasi ndikuhwa kubara mozviona kuti imba yedu yafamba ndangotenda vanhu vese vanga vachitisapota ende vari kuramba vachitisapota kumainbox ukoko zviri kufamba slowly but sure zvinopera chete saka izvozvi pane zvimwe zvinhu zvakangoti tigopresenta but tapuwa nachief kudero uyai mabhirida zvevhara indimbokuradzai chakaenda kunopema kuna chief laudo chief chireya ndo vatipa something mai morosi wakaimine mumwe anonzi dhube akati dhube mene wamakavakira imba kudari kupiko nekudaewe ndofunga ye akaita screenshot neimba yacho ipa Facebook vakafara umana saka guys uye maikuda zve handii zviite zvekupemberera zvemuchipemheri kupema toryei so guys for the people ndowakufara mwari weiwe guys muziva kuti chii taita dambudzo rechii remuriwo pano nana mota yachief ndobva ndateverana nachief vari mberi indisuri ndovakasvika so pabasa pavo vakatitora vakaenda nesu kuchi vakapinda nesu muofisi zvakanaka vakatotaura kuti handiri kuona basa renyu ramukuita chii pafacebook mokugona imba yapapi tikavatsanangurira tikati asi taita dambudzo remabagwe sadza ndoranetsa chief laudo chief lulu vakati ini mabagwe esvo handina asi chandokwanisa kupai murivo tapuwa murivo munoti nangu ari machanzi murivo iwo munawo here imunawo machanzi uye nawo zvepano imi ipapo right uteyoso apuwa mbudzi chibonyerai guys chibonye zvevideo chibombirai zvebaba tite video yedu otofoni yedu saka tapuwa mbudzi but mbudzi iyi inini mataurira ndeita kuna chief ndachipaita dambudzo dowo chikafu ava zuro kumba kwava vakavata nezharava kwete kuti secret zvakaitika ndiripo vanhu vamwari vakazobika porridge kuma9 kudaranga story nashuga ava ndakasvika ndikati vaendeipi zvikanzi vainautsoka muriwo 9 takavata ava vasipawo uyu chikatanga kuchema chionechi chikatanga kuchema chindoda sadza ichi chikabikirwa ushushu chikomana ichi chakati mai ndoda kurya chikanzi chirega ndikubikire porridge chikabikirwa porridge dambudziko riri panapa guys nderekuti ava chikafanira machida ininiwo ndakazvimirira ndichitendera ndedawo chikafu nemukova ndofamba uku kwatogara vane vadawo chikafu sikana ngakwanisi kusupply 3 that's 3 families ndiri 1 apa ndopema futi zvepanapa kuti zvinge zviripo mochiona kuti chaunewawana unokoshesa uku first ndakambovapawo but still muri yavo yakakura uku woku tikapozi shoma izvezvo still handikwanisi kuvajega ndiri 1 inini pachezvangu ndida kukurya saka ndoda kuti vanhu vese vabva vazviwisisa panapa kuti ndakatoomegwawo amozviona saka ndaenda kuna chief kati chief taita dambudzo remurivo chief akapinda mudanga mavo vakatipa mbudzi yamunoona iyi ndo azotipa murivo kureva kuti murivo uyu zvatichauita imimi muchakupai hafu ava vachapawo murivo because hazvisi fair mataurira ndaita kuna chief tikavanyima zvemurivo voryei madeko vakavata nezhara vanhu vamunoona mozviwisa mabhirida mese zviri mukati mevhidhiyo chief vachazviona ndo zvandasvika ndikaita imimi tokupai chimwe rupandi kumabhirida tova rimwe chidivi handiti imi mondorwawo kumba kwenyu bozi ari kutibikira pano ndeuyu aiwa mukuita zvimuri kubhadhara hamusi kubhadharwa here baba imi hamusi kubhadharwa aiwa musadere imimi baba Chireya tokutendai taisa maoko pausare hwamati pahonorable chief Chireya senator
nokutendai baba. Aita basa. Rambai makadaro. Rambai makashinga. Kusvika imba yapera. Chitichengeta. Hakuna udiwa zveurema. Hapana problem. Sure, matenda chacho nechishawa manawo. Wasipaso matipaho. Sure, tatenda chacho tukushia. Shireya. Tatenda chacho. Neshini chamana chamaraira chamatipacha utitodini. Tiojoja. Sure, tikushia shawa chokwadi chacho. Ichokwadi. Tikadesha teriwa hizo chef. Muti pechira chacho chacho muti pechacho matenda chacho taona. Hizo chef. Saka guys ndo zviripo ini ndikutopemawo ndikupema amozviona handina mari in case mwana wapfuwa pamwe ndochururuka mari ndichifamba mozviona kasekuru na chifo chatingi vari kuzvinzwawo ini nantori nanga nasendi handine ndinayo zvinhu zvokupuwa nevanhu saka handidi zvokuzokonorerwa ndauya nezvinhu kunoko handidi imi pachaura vambudzi netiripo ndichakushiyana ndokupai muriwo wenyu wamuchabika uko amozviwa hamuna gumbura mukupuwa mukupuwa hafu zvemukati nenga mukupuwa kana chizvida unopuwa imopuwa muriwo mumwe handiti modzamura maita basa taneta nekudzungaira muminda dzevanhu titsvaka muriwo maita chifi chireya kuti wapuwa wacho motorera zvondibhoweni